Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tasangana zvakare mukuru. Tinotenda. Handitika. Chokwadi. It is a miri. Miri right. Yeah, right. Straight aura rombodzanzi. Yeah, right. Kuva paya zvakamira sei. Paya na right ngoma. Napora. Angosariro mbijana. Asi ndinoimba kuti ndopora. Nokuti zvandakauya ndiri nezvandau izvozvo hazvasiyana. Ndaizvino ndakutokwanisa kufamba kuitawo mabasa kurara hope ndakutokwanisa hatichamuke usiku hatinotomuka kwachena. Handiti saka veukama vachikuonai muchidaiso vari kutochi kusaiti kwenyu? Ini vari veukama ndoona sekuti vanogona vanga vakapindewo nemweya waitondishandisa. Pari zvino havasati vakunyanya kuzvifarira havo kana vakanyanya nditorawo sekuti ndamumwe wavo ndadzokawo zviri nani. Vachirungondoona semunhu asina basa sezvavaigara vachingoita. Asi ndinotenda hamwe nokuti sekuru vakandisunungura izvinozvo ndakudzoka mune vanhu ndakuraramawo semurume. Tichitanga pepe maiti nhonho dzemumakumbo dzanga dzaane nguva yakareba zvakaita sei? Dzane nguva yakareba ngati kubva 2012 2010 asi dambudziko rekupisa iri rakatanga ndiri grade 6 rofunga zvekuma 2000 ndobva zvakatangira svika wazotanga kuita tumaronda kuti ndaenda kusekondari form 1 2012 chienda form 1 ndopa yakatanga kuputika tumaronda kuti ndichipedzawo 2015 2016 ndakuitawo zvekuwaka ndopa zvakaita wesi zvatoti kana kumira pascaffold nasakwanisi takutonetsana nevamwe svika ndazoti ainini handichakwanisi kuti ndiwe kubasa mandagara ndopa ndakatanga kuita zvekutsvaga zvekumaina ndorara basa rangu nanhasi ndichiri ndopa makazoti rega ndimboenda kusama kwasekuru achapuwa. Sekuru takatoitawo kutotsvaga toona nhamba dzaiva kuti ndopa ndakaona nhamba pane muzukuru waitawo anga nedambudziko rake rakafananawo nerangu saka ndakaona sekuti kana inino ndinogona kunobatsirika futi kuna sekuru nokuti makawanda mana atapinda zvikaramba vamwe pacho vaingobatsiwa zvongoitawo 9 to 3 days dzanongozvibatsiwa idzodzo mangwana yazvototanga saka kubvawo kwandaita kuno kwasekuru dambudziko iro hasati ndasangana naro. Angosangana naro ka1 ka2 pakangouya sekuru kumbawo ndopa ndakasangana nazvo asi kubvawo ipapo ndichiuya kuno mwaiwa ndiri right. Tinotenda sekuru muzukuru wenyu ari kuti aiwa andaraiti mukomaro zvinhu zvinonakidza shuviro yangu pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala ndaitenda asi hapana chaungaite because Mwari kana vatonga. Ndofunga Jesu chaakataura pamberi kuna baba wake akati dai baba mandipa mazuva ekuti ndirame panyika neniwo mushuviro yangu inenge chikumbira kuti Mwari dai vatiwedzera masimba ekuti vanhu fange kana vachitambudzwa so vagone kupona. Ende uyezve dai tagara taita mazano akanaka Mwari vatipa njere dzekuziva miti inoraramisa munhu kuti munhu ari kukandirwa matombo nemunhu wokuziva. Ndofunga manzwa dambudziko rekutanga ndere mumba ndere vabereki uyu ndere mumba ndere ana asekuru. So isusu shuviro yedu ndeyekuti vese vazukuru vese vangu vese vagone kupora. So chinovaporesa ndechekuti vanoita shungu nenyaya dzavo. So sekutaura kwataita mukomana akasingarari ndikamuka 10-12 unomusvika achigeza mishonga ukamuka zvawamuudza kuti aite handina kumuona kuti anoita ndolorani kana kuti akaipa nepadare anoita muzukuru anouya asina kunangana nechikafu anoita kudaidzirwa chikafu
kuti vamwe vazukuru ndakambona mwantu akafamba mune dzimwe nzvimbo oti atina kudya chikafu chasekuru sekuru mazodi munhu kana afa kumba kwake asiya chikafu ainga matambudziko kuti apore. Saka mukomana watoita kutsvaga kuti vambodya here vanenge akagara kuruware uko achinzwira miri yake kuti zvingazochinja here kana kuti zvikuita sei. Saka isusu tingori nemwoyo wekumuchengeta kuti nguva yake netime akati sekuru ndadombonoenda kumunda senguva yekunayo inotokuti alhamdulillah. Asi chinangwa chedu nchokuti mukomana Robin wallahi mukomanaye asimba sekuvimbisa kwandakaita kuti hungu ari kulala ndiye mukomana wokurara 4 days pamwedzi. Ndakataiwa Mwari vachamuitira nyasha nerudo achalala mwedzi yese. Saka pati zvine manzwa ndofunga akupupura kuti inini ndine urwere averenga makore nemwedzi yazvatanga kusvikira munhu angachishanda nemabhiridha abviswa abuda pabasa remabhiridha kuti hawe akozero nokuti aoneka kuti hagone kumira. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vanondisa nyasha nerudo. So uyu mukomana agara pasi akutasana neupenyu hwemhuri yake. Isusu ndota chatinongotenda kuti Mwari vakati havo vakatipa njere nemazano nekupa majinzi edu kuti agone kuraramisa mumwe munhu agone kufamba. So tototenda tativakaukama akanzwa kuti achabola nuku antoza sekuru muri sei alhamdulillah. Saka isusu vazukuru inini vazukuru vandinavo pali zvino mukomana Robert vakawanda handikunyeperei ndinongoti vakawandisa. Nguva yekurara imwe yacho ndikutopopoterewa handirambe kupopoterewa ende ndinozvininipisa stereke because kana muzukuru ndaita nguva yasinambotaura naye ikodzero zvake dzakutopopotera nokuti mumwe anenge aisa mari yake mudare pamwe pacho ndinononoka kuzviona kana kuti izvozvo kutaura kwandikuita kunoko ndapinda muno mukusena handisati ndabuda foni nevazukuru vamwe vakauya tichiri kuglinora uyo zvosumudza mari mapfiwa nhasi sekuru ndauya mumwe akauya tichiri kumbuzi kuivins. So ndapera ndakatambira vanhu vakaivins sekuru takabvisa matari ndikati makabvisa mari matari kare sekuru muchiri kuyu mukoma Robert achiriko ndikati uyu ashodi vazukuru vangu. Asi isusu mutemo wekuti tinovatambira vese nokuti dare ravo ndiro lino. Kana munhu auya achiti dare rangu sekuru ndaona chakachata paRobert TV ini ndinomugamuchira because ataura zvinhu zvaari kuziva. Ende munhu kana ndakamuona kudhara akagara apa totomudza kuti wakauya pano iwewe. Saka izvozvo tongozvikumbira. 2 vazukuru vangu ngavandiregerere. Kunoku kuri kuita dambudziko rokuti magesi akaenda vamwe vafona kuti sekuru tudataura nemi ini ndini magesi kunoku hakuna. Nhasi ndatotokura umwe muzukuru wangu kuti ngatifonere Zesa. Tafonera Zesa chaiyo kuti kochi tichingopedza kufonera Zesa 20 minutes tafona headquarter tona 20 minutes magesi yauya. Asi pesa patushupika network nemagetsi. Alhamdulillah shuri yangu haisi kuramba kudaira pafoni ndoda kudaira pafoni but phone yacho haina moto. Kuisa motikari ine problem ine fault yaene kuti irane maningi engine kuti icharge battery zvikushupa. Saka zvese zvozvo ndinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vanotiitira nyasha dzakanaka. Ndinofunga kuti vazhinji vanozova chapola. Muno machapola vane rimwe basa riri kuitika muZimbabwe muno nokuti ndinotenda president vaEmerson Dambudzo Mnangagwa panganga dzese vanotigamuchira vanotipa futi mutemo wekuti penalty yenyu munofanira kufamba nayo iyi mukadarika apa munopinda kujeri. Jeri halina basa kuti une mdzimu jeri kana uchita mashiripiti yako unobudira mujeri but Allah subhanahu wa ta'ala vanotitungamira isusu nokuti tikashaiwa mutemo tinoita mapenzi ende tinoita zvisina kunaka. Saka ndongoti musi wa3 kune mudzimai akafarira chitendero chiIslam. Vamwe vakangoti achapola mamira paTV muri kuita zvinhu singaite tikati aiwa isusu pana paTV panapa hatina kupindira kuponda kana kulombesa vanhu kana kuita sei takamirira kulapa chinhu chatinotaura panapa kulapa every day. Saka pane chikoro chinonakidza chiri kubuda mai vakaita zvinhu zvavo ini handizive kwavakaitira asi chinhu chavakauya vakangoya kuzoona fesi yangu kuti fesi inonakidza ndeyani. Abvauya zvikana sekuru achapola ndinofarira kudzidzisa vana vechitendero chechiIslam ndikuda kuti ndingaite sei ndakavapa mazano. Saka mazano hayana kuti ichichichi mazano ndakavapa mazano amai vavo nhasi uno amai vavo vane chikoro chekuchengeta nherera 100. Saka musi wa3
vachange vachikorokotedza vamamuslim ya mubozi vamwe vakatopota nanga ichapola yaendesa vanako maybe uda kulombesa pakataurira zvakawanda but Allah subhanahu wa ta'ala kuti kana wataurwa mashoko akawanda iwo sadzorere itenda saka takatenda vana ivavo munofunga kuti vamwe muchaona mapepa ini ndakamira ipapo tiri kukorokotedza because kune vamwe vane ruoko rekuchengeta nherera mai vakangofanira kuchengeta nherera chete havana kutsvaga zvakawanda ende vakashandisa mari dzavo ainini ndakati sipo chava kungondiudza kuti sekuru nhasi mwana arwara sekuru nhasi mwana aita sei saka musi wa3 vane visit yevabereki vaiko munzvimbo dzakatakurwa vana handiti inonzi vatau school saka vana kune nherera dziri kuchengetwa naamai vavo ini handivazivi kumusha kwavo ini ndakatongoona achikokumbirwa mazano kusvika ndavabatsira kuti vawanewo nherera nhasi uno vakuchengeta nherera 100 alhamdulillah izvozvo zvinogona kutatsika nemuslim munoti mamuslims vanofanira kunzwisisa kuti chinonzi chi rudo chi mamuslim alakuti akawana mari vakapiwa mari namaindia kucholera mutumbu ukaenda kumalawi ndoti ngatiite chitendero takatarisana kwatiri kuenda but one munhu asingana mari chitendero ichocho akangonzwa kufarira ndobva achisa chitendero abvatsa muomwe abva famba nacho islamu iri kuti udzai vanhu chitendero asi manje mamuslim taakudzwa nenani muslim saka mukadzi iye akatora vana akatora maapa handiti akatanga kudzidzisa vana ane vana vake 100 vari kupa islamu so vamwe vanoda kuti achapola takanzwa kuti makati kuvatau school kuno ndine chibage changu kana 10 bucket kana 1 bucket kana chi mukangondipa ini ndinopereka ikoko alhamdulillah iswadaka munhu azvipira kuchengeta nherera kwete kuti inini iye ndiye ari kuda kuchengeta chi nherera saka nherera dzacho akafamba muarea masvingo kupi mazowe kupiko maareas akasiyana siyana asi ane nherera 100 alhamdulillah saka musi wechitatu kune vanhu vari kunge vachiita vachivhizitira vana vavo vachiona kukura nekudzidza kwevana alhamdulillah tatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.